Makazimba chere dzauya kamunhau dzanyasi zuva rochi14 mumwedzi uno wakubvumbi. Wakomana Jacob Mapfume pakubva paakatanikiwa mhandiwe kuti akaita hache zvokupaza zvanga zvavakiwa zvimatakishopu kumabhoreni, asi zvanga zviri pamutemo zvabvumiwa nokanzuru. Wakomana agoburika ari kuita kupopota, kwaiva vanhu muri kunyanya kuda matakishopu pese pese, hui kuita zvinhu zvomasitoro makuru, pokare ndoda kutobata munhu akatengesa mapepa ayako atanika pachena, ndoda kumubata. Chakachaya mhandiwe, rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoenda nepi, asi zvinotorwadza manje kuti wakasenzesa masimba yawo kuita zvokupasa matakishopu owani awanga wambobvumirana pokare. Ipapo ndopanobva pakuratidza kuti taakutongiwa nemafakisheni mhandiwe. Zvazvokuringana kuusu kuti uriwo kwamainini chere kana kuti uriwo kwamai guru, zviribe kunaka, zviribe zvizvino. Rekai tirambe takaringa hedu kuona kwazvinoperera kuti ndokupi. Jesse Majome agoburika ipapa mapikicha nemavhidhiyo mhandiwe ari kutorongedza zvinhu zvache kubva kuhofisi yoZimbabwe Human Rights Council yaanga ari. Kukomisheni ikwe haaburitsiwa kana wamunangaro zvisiri pamutemo zviya. Kuno ipapa abva atopeta muhwe kwaakutobvuma kuti enda akienda. Wanhu magoringa kwai azozviti abvumirei. Ewo kam makangamwa kuti anga ari kunyoporisiwa kaya ipapo kuti azoisiwe ikwe handiti akatanda aenda zvacheko. Unotiza baka kujaku mhandiwe, utonzi hako aiwa tando kuchinja kwokuti ujire chienda kojira kwakadaro ukoko, unondoenda kaondojako chinyararire. Rekai tirambe tichiona kuti ichapera yakaita sei. Dandemutande nyasi radokerera mhandiwe, wanhu wakaita pari kuburika mhandiwe koka Susan Matsunga woCCC mai kurumbidza kwaageita munangarwa ndipo unotoona kuti nambera wanhu wawa wakawanda wanga wakatoita kujisiwa kare wakaita kutsvetsiwa ipapo kuti endai kowanyangadza ikweyo. Moti ipapa paibuda chisvino, paribe chisvino chamisa azobva atoburika akati inini kuburika kuCCC kwandakaita aiwa ndinotenda yawe wakanditungamira kuti ndiburike, nokutoti paribe chisvino mhandiwe, nokuti zvamuri kundoona wamwe wakamuwenga wabva wandoti iwewe ndiwe wakati tiri kuvheta vanhu wawa, mukaita bereka mwana mukazodii, wakareka nei kuzviona izvozvo. Kana tsvangirai chaiya agoziva chere kuti Obert Gutu agotengesa, agozviziva chere kana kuti ana chaibva waizotengesa, kana kuti ana bitu waizombopanduka rimwe zuva, aribe chaaiziva kam. Ewo kam, rekai tirambe tichiona hedu kuti zvinoperera kupi. Constitutional Defenders Forum warambidziwa mhandiwe kuita izvo zvokuratidzira nemapurisa kwai kugirinura kwamuda kuitira zvokuratidzira aiwa tikubvuma bamangwana kuti muite. Kureketa ipapa kutoti makutoona rayo kuti mhandiwe inenge yakaita kujariwa mese kundomukirira muchiona yakaita kuti mwarara yakaita kuwanda mhandiwe somanyara. Idina yawe, rekai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi. Apa nhau yo2030 iyoyi ndo yakonzeresa pokare kuti mufana anonzi Emmanuel Sitima agositimisiwa mhandiwe akatakuriwa nowanhu kwai wandosvika wachindoita somabhinya wakabva wandomubata kwamunyikidza mumotika kwaakaenda naye kubva kumabvukuku azoboeka manhoko yaanokuti kwai hatori kuCID Law and Order. Asi mukazomukwatawo kunyepa kuti kwai vanhu wabatiwa nehurumende, kwanzi aiwa hurumende inobata bawanhu. Ewo kam iyo kaayo iri kuita zvidawadei. Rekai tirambe tichiona kwazvinoperera. Wanhu wozvoutano wari pasi Health Apex Panel kwai wagonzi wanosvika zviuru 62 hwese wari kunzi wakatonzi wasaina mapepa okutsigira iko kuchinjiwa kwebumbiro romutemo. Imi iwo watotovhunduka kuti
kuribaona wakasaina zvikanzi aiwaba wakatosainawa wakasaina aya mapepa wakasaina wakatoendesa kuparamende. Ndipo munotoona kuti hakuna vanhu vasiri kurarama ndiwe maoko anotoita kurara akuhwadza nokusaina mapepa wachinyepera kunge ndiwo waridziyo nyaya dzacho. Imi wendo huno idirekai tione kuti zvinosvika nekupi, asi pano nyaya chete. kuSouth Africa hurumende ikweyo kuburikidza negurukota vanotedzera gurukota rinoita zvinoitika muSouth Africa agototi vakomana gonhadzirirai wano maZTP aiwa achiitai muwane mamwe mapemiti muwane mamwe mapepa mandiwe asiri muZTP. Rekai tione ipapa kuti vachazviita sei, nekuti pakaita kunyangariwa chaiko. Wazhinji vanhu vachakona kubatiwa nechigumuro noroti mutemo mapemiti wacho wakutochinjiwa zvainge zviripo kare ndizvoba zvaakuramba zviripo. Paita kunyangariwa rekai tione zvedu kuti vachasvika kupi pokare kuti vanenge vachiisa mapemiti akaita sei. Ticharamba takazviringa izvozvo tinenge tichindonyepana. Hurumende yemuSouth Africa yaita kuita zvinhu zvisingazikanwi kuti zvinokona kuitika mandiwe. Wagobenhutsaka mapfupa heno kuti mapfupa ayo njani mandiwe, asi ari kunzi mapfupa ayo akabisiwa kubva kuZimbabwe makore anotopfuura 100 chaiwo, akazobva aunziwa kuSouth Africa kuCape Town kuku. Tikati makona maita tusvinu, chirekai henyu isusu tiite izvozvo zvekuenda kotora. Saka zvatopuwa vakuru vehurumende yeZimbabwe kuti vabenhutse kunyika yeZimbabwe kuti kwai mapfupa aya aikiwe. Paribe ari kuziva kuti mapfupa aya anyatsori mapfupa akaita sei, mapfupa chete kana kutoti ano dzimwe mhiko. Rekai tigoramba takaringa kuona kwazvinoperera. Pokare kwainochiwe ziwacho shiriyo hungwe iyo inonzi Zimbabwe bird here, kwai chanzi chiri kubenhuka pokare. Tikati zvisvinu rekai tione kuti zvinoperera kupi. Wari kuti zvanga zvakapambiwa kare kare, rekai tirambe takaringa. Apa vanhu vari kuhadziwa mandiwe paBeit Bridge papa. Imi zviri kuitika. Pane agozviziva zvakadaro izvozvo. Vanhu vari kuvhurisiwa, kwai uri kuvhura kese mandiwe kari kuvhuriwa mandiwe zvokutoti heno idi kana iwo mutsvakiro mari wacho mandiwe aiwa. Wamwe wagotonzi waita mazuva akatowanda waripo pazambuko ipapo, waribe kupinda munyika. Unobva watoona kuti zvese zvokunzi kwai open for business, aiwa paribe open apa, paribe pachamurana basi. Rekai tirambe tichiona kwazvinoperera. Kambani yewaChina inonzi Sunny Yifeng vairi kuda kuti ibatane nokambani yoti Wintru Holdings kuti vanadzire panoita wawake panonadziwa mafotereza pachiseenzesiwa marasha oko kuNorton, ndiko wada kuita ikweyo. Iyo Norton waivavarira, wari kuvakawo samende, wakomana wari kuitazvo matairi, wari da kuisawo pokare ifotereza, wakomana pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoenda nekupi. Iyo hurumende yagoti taakuziwai munoda kutengesa zvirimwa zvenyu pese pese. Kwai chibahwe chakuita madhora 364 $364 per ton pachirungu. Kwai mapfunde rikweza nomhunga, kwai mari ibodziyo pokare. Wanorima soya mandiwe, kwai 593. Wanorimawo masunflower, aiwa 670 $670 pachirungu. Rekai tione kuti zvichaita kuti warimi wasekerere chere. Nhamo inohwadza basi ipapo kuti munonyepiwa kudari mobvumirana, asi mari yacho unozoiboya waneta chaiko, pachiribe kana chinhu. Rekai tirambe tichiona. Mutambo Blessing Muzarabani gonzi iwewe uchaita kuzarira kubani chaiko, nokutoti ipapa zvinoda kutohwadza. Makore mairi uri kusvika kuPakistan kumutambo yoSuper League.
inenge ichitambiwa ikweyo. Kwaino kuti anga ambotorana nechimwe chikwata chekupakistan paakanziwe kwai kuno mari kuindia uko, pata kupakistan ndakuenda ndiri kudaba zveikweyo ndakuenda kuindia. Saka rekai tigoona kuti achaita sei makore mairi acho ari kuteera. Toringa dziri kuitika pasi rese. Ramaphosa waisa anonzi Loef Meyer kuti aite ndiye mumiriri weSouth Africa kuAmerica. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Apa izvezvi South Africa hurumende yacho yaparura inonzi National Center for Intelligence Coordination, waitoda kuti usori hwese hunenge huchiitika huzivikanwe panzvimbo ibodzi. Tikati ewo itai tione kuti zvinoenda nepi. Apawo kuno chidiki wakawanditsa wanga wakaita mavhu nomanyara mhanduwe kumaindastiri okuMidrand vari kuti tikutsvaka mabasa. Unobva watoona kuti orerere apa warime mabasa awapowapo kare, ndipo unotoona kuti pano nyaya chaiyo. Apa kamukana kopa Hormuz kwaika chakapfikiwa mhanduwe Irani iriita kung'ara iri kuramba kuti zvikepe zvipfuure ipapo. Rekai tione kuti wari kumboedza kudini. Ticharamba takaringa hedu tinenge tichindonyepana. Apa nyaya yechikara yaakutanda kusimuka. Meta kwai yagoti ida kuwaka iri kunadzira ipapa AI yakaita saiye Zuckerberg muridziwo Metayo. Kwai AI yacho inenge ichitoita zvese zvaanoita zvese inenge ichibva yandoita hede ipi. Rekai tione kuti zvinosvika papi, asi katiri kuenda haidi nayawe ticharamba takaringa kuti zvinoperera kupi. Rekai tinenge tichindonyepana. Panyasi uno tagumira pano. Manduwe ndini wenyu Manduwe Onau.